Right, muri Zimbabwe katinge tine latest tine nyaya dzinenge dzichipisa atibve pachivhitivhiti chiri health atibve pachivhitivhiti chinenge chipisa ndine nyaya panapa yandinakidza yada kuti ndimbokuonesewo ndine video randinakidza randakama across pasocial media remurume anga akaberekwa nemudzimai wake. Love is a beautiful thing. Saka zvinhu zvinonakidza zvinofadza kuti kavidhio kacho karifane ndakuratidza mukaone asi kandokuratidza sei posatamhoresa watangosvika panapa muzora asi chingoti makadii yenyu maita zvakanaka mazviitira chinhu chakanaka masvika paZimurete ITV pamunowana mutakunanzva wenyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Uyezve kana pachinge painewo wadzoka vari kungoona vakasubscribe kudhara imimi ndimi munondipasa amanyemwe ndimi vanhu vanofanira kuita sekutendwa ndimi munosimbisa chinhu ichi ndimi kuti ndichirambe chakaita sechakamira chiita kuti ndirambe ndichiwana power rekuhasla nekungoafa nyaya dzinenge dzichiitika. Right. Mariona Rudo kuti Rudo ruri kupisa. Mukadzi akabereka murume wake zvinonakidza zvinokuti tina kuzvijaira maZimbabwean kuti zvinoitika maisiya but zvinhu zvinoratidza kuti maya love iriko. Kune vari kutodanana kunze uko, kune vari kuita zvinhu kunze uko vari kudanana zvekudaro. Saka ndidzo dzimwe dzenyaya dzatichingokupai panapa dzinoshamisa, dzinovhundutsa, dzinotyisa, dzinofadza, dzinosekesa, dzinosirisa. Dzese nyaya panapa tinodzikombaila hatisarudze nyaya. Kana pachinge paine mumwe munhu anenge aine nyaya dzinenge dzichiitika kwanenge ari Zimurete ITV isati yasvika, namba dzati Sparks ndodziti pascreen idzo munongotibata panamba idzo dzinoti 0774 045235 kuti kandira nyaya dzese tiudzewo vamwe zvinenge zvichiitika zvinhu zvakakosha izvozvozvo. Uyezve kana pachinge paine business raikada kumaketwa aitobata kuti panamba dziri pascreen idzo namba dzinobatika ndi Sparks team tobva taita mutactic tobva taita mudzikinyira wacho.